Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Wicknel Chivhayo vatengera Nicholas Zakaria mota $85,000 US, Toyota Fortuner. As we all know, last time vakambotsika vaseWicknel vachiti handiudzirwi zvekuita nemari yangu, nyangu kuti uri muhombese handikwerete munhu. Zvakazoita kuti Nicholas Zakaria vakumbire ruregerero. Saka seWicknel achidedzera kuti ruregerero rwenyu, I accept ruregerero rwenyu nerespect yenyu, ndozvanyorwa naseWicknel vachiti please go and see Victor, your brand sparking new fortune. Toyota Fortune is ready for collection. Chipo chinouya serombe chakatungamirirwa naMaria. Your participation continued to support at ZANU-PF and other national events throughout the year, together with the significant and remarkable contribution you have made in the music industry. Ndozvataurwa naWicknel akaenderera mberi akati achiti tanzi sevatendi tinotanga itsitsi rudo kwozouya munamato. ZANU-PF chiororo huchi, ndozvataurwa naSaWicknel. Asi vazvakuru vambuya nenda vataura zvakawanda zvakasiyana-siyana vachidedzera kuti aiwa, ko vaNicholas Zakaria matorerei mota musatinyadzise vamwe vanhu vakati zviri kuitwa zvevanaSaWicknel vari kuklina mari dzeZANU-PF sezvo muchiziva kuti vari kuba mari. Vamwe vakati hapana zvinotendwa pamari dzedu dzenyika. Vamwe vakati aiwa, izvi zvavari kupuwa idzi mari dzeropa, vari kujoiniswa usatanism. Handizivi tunoti kudii, asi vaNicholas Zakaria naivo vazotendawo vachiti seWicknel, ini nemhuri yangu handigoni kukutendai kakanokwana. Zita renyu richagara nekusingaperi paminamato yangu kusvika magamuchidzwa chese chamunoda nemwoyo wenyu. Ndozvataurwa naNicholas Zakaria.